Nhau yatinayo pari zvino ndeya amai vane mombe dzakadya mumunda wemuridzi. Dzadya kudaro, muridzi akubvunza kuti ko zvafamba sei, ndokubva vatanga kumutukirira. Zviriko here zvakadaro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chirongwa chinoka tachiunzirwa naHitson Kaukonde ari kurushinga, asi motiregerera nekuti kamera yake yanga yapera moto, naizvozvo azoshandisa nhare kunge achitora mufananidzo. Asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mama iri kumuteri sinzobvunza mubvunzo onenge wawedzera kana kutapudza mibvunzo chete tozopaingwa kusteta awachizokubvunzira mubvunzo. Ndichambotaura mashoma asi nyaya chaiyo chaiyo yandamangarira iri mufoni muchainzwa mese muno. Taura nyaya yako paunenge wazosiya tinozozvinzwa mufoni asi kuda zvozvina chiteerera munzwe ita mukomana Tony. Saka nyaya ndamangarira mundu yekuti ndanzwa kutukwane vanhu avese vari vaviri. Ndikamboya 2018 tatungwa muno nikavadya nenyaya asi havana kudzokera mushure kundituka. Saka tikazofunga nyaya yekuti tizovabata pafoni, tizovatepa nefoni. Ndichipfuura kuenda kumunda kwangu vanongotuka. Inini handidaira handite sei, vachipfuura pamba pangu ndopanzira vanodarika vachituka. Ina handidaira handite sei. Saka zvikazoitika ndozvokuti musi wavatukana uyu mai manja vakambotuka ndisipo. Right. Ndadzoka ndakutsanangurirwa kuti pondo nyaya yanga iri panapa papa nebotso amari vanga vachitukana. Right. Muroora anga ane foni apa asvika. Right. Ndobva vadaira vari kurodi asina kutomboona kwakwa kuti svii. Ndobva vadaira vari kurodi vakutanga kupota ndikati zvaita zvakanaka rekodai munhu. Ndobva vaita on phone. Ndobva varekodha zvese kutukana kwaita. Inini ndandikanyarara vakambotanga kutukana nemwana vachibvunzana vakaudzana edzi kuti iwe une edzi mamushe mapirisi yako zvakanaka. Right. Ndobva wazibatawo inini ndandikanyarara ndasitombokaira asi ndandipo. Ndobva wazibatawo inini zvikanzi Austin mashoko yacho haatauriki ndiri panapa asi muchatoyanzwa yakutaurirwa nefoni. Ndatenda ndopandikuperera papi ipapo foni ndeichazipesisa zvese nokuti mashoko yacho anonyadzisa areruyi.
Inini mubvunzo wangu usati wapari ndinoda kuziva kuti imimi neawa muri chino chimunokama here makamira sei? Kukama kacho ndokuti kari parefu. Muwakidzani? Muwakidzani. Amai, zvataurwa nawo mazvinzwa nditi mungaite mubvunzo iri pano zvavataura. Mubvunzo wangu unoti netsei bhozi ava vanonyasa kutseketudza nyaya yavo, saka foni watava sefoni yavo kuti foni ndeichauya ndinofunga ndoichatanga kunyatsa kutseketudza nyaya kuti inini ndizotange bhozi ipava mubvunzo wangu unonetsa kuti nditange kuti ndatange kwabvunza pafoni yavo zviri mufoni zvacho makazvinzwawo madini kumbozvitaura zvinenge zvasaidza foni zvipedzesa. Tada kuzwa nyaya yacho kuti chii nyaya yacho ndeyeya mukuti ini matauro yavaita handitika kuti ndinyatse kutsanangudza nyaya yangu kubva paikatangira matauro yavaita hazvinetsi bhozi yavataura kati foni yangu ichatanga yataura ikataura ndika ini panozopiwa mukana kuti ndinyatse kutaura ndopanyanyatsa kutaura nyaya yangu kubva kumashure nokuti foni yangu yambotaura mambobva zvemufoni ndotanga kuzotaura nyaya yangu kubva kumashure kusvika painopera foni kusvika kuti foni yangu yambotaura. Okay, musati mataura zvirei ndaida kuti imimi munyatsi kutaura nyaya yenyu kuitira kuti ava kana vanomubvunzo zvavakubvunza because mukangoti foni havasi kuziva mubvunzo vamubvunza ndangokuyambira kuti munyatsi kutaura nyaya yenyu mureva mamida kutaura zvamataura ndozvanga ndichida kutaura. Ini aifunga kuti vachikononga vanyatsotaura because nyaya dzekutaurwa panapa dzaane makore kana madzinzwa kuti vakambouya mudare vakaita sei kurori nyaya yacho haisika sei haisi kupera havangauyi kuuya kuzongoti ndiri kutukwa nyaya yacho chaichayo ngaitakonzera kandida sei kakutukirirana ikapo ndokuti dare racho rite sei rifambe zvakanaka iyoiyo kutukana nayamuya younyoro kutaurira imba yese mese nemurufu kutuka mumwe munhu imhosva angave mume wako angave mukadzi wako ipolice case unoibhadharira faini kana kuenda kuichokorera. Musaite zvokuti kwaitika hwanda chiri kukona konzvimbo yaropa ukango zvimwe zvikangodzimba umwe munhu achienda pamusoro wari kumunza mudairiri vanhu vakabhokisi panyaya tawana mureva kana manyatsonzwisisa wati bhozi vanhu kana maruwanaka vanototsvagiwa kuti nyaya kuti muzoruwana chii chatanga chakonzeresa kuti muzosvika pakuruwana. Saka imimi mukunzi munyatse kusteta kuzosvika pakutukiwa apa chii chikaitika munyatse kutaura zvikazara. Pamusoro nyaya iripo ndeyekuti pazvikataurwa inga handisipo pavakatanga navanhu ini ndikazongoitorera chete pakuti ava vakazosvika nokumba kwangu ndakutsanangurirwa kuti ndo nyaya yanga iri panapa ava vakabva vatanga kudera rodi vachiti vakutotanga kutukana vakambotanga vachipindurana nemuroora ini ndakanyarara asi ndaandiripo zvakaro manjika vaitaura vachiti vakantaurira vachiti ava vamombe dzavo dzikapinda mumukomana mumwana wangu ndo pakuzotsiudza baba kuti tsiudzai vana varege kuita sei varege kudyisa ndo pavakatanga kutukanidzana inini ndisipo right. Ndikatosvikawo nyaya yapera pakutsanangurirwa manje ava vaidarika nomurodi ndakutsanangurirwa naadzimai muroora anga asvikawo vakutsanangura kuti ano panapa pane nyaya wangu vachitukana vachiti kwanhu madzidzumire kuti ng'ombe dzadyirei mumunhu right. Ndobva vadaira vari kurodhi ndakanyarara ndobva vakupindira nomuroora ndobva vazoti iwe Austin chakuti chakochi ndini chakuti chakochi ukapusa stereki iwewe right. Iwe manjika waiti kufamba uchitaura tsvina dzekuti aimba kuti nzara mbiri isitine nhatu tinogona kuronga
ndikati ayo inini ndinokumbuka kana uchinditukana nokuti panapa kana nguva dzakawanda sei munopfuura muchitukana panapa asi nyaya iripo ndekuti inenge isina foni kuti ndokubata isei saka ndopakatanga kutuka ipapo ndobva ndazobvunza ndikati iwe unozwa kuti uri mwana mudiki sei kwandiri amai vako kana ndichoona vandineni asi iwe uri kuya kutuka inini kuti zviite sei kumotsere nyeni handiko hausi kurwa neni uri kurwa nomukomana ndiwa mukafadzana naye makaendana naye kukoti right nanhasi ndowamupopotana naye ndowamajisira futi mumunda ko ininiwo kunitukanirei ndobva atowedzera ndikati saka unoshuwa here kunitukana ini zvikanzi zvinoshuwa here zvinotoene right yekuti ndikutuke ndobva atowedzera futi kutuka papi ipapo ndikati maita basi saka iwe unoshuwa here mwana mudiki kunitukana iwewe apo ndaitaura nesta yama yako zvikanzi ko zvinoshuwa here ndobva varamba vachituka ini ndobva ndasvika ndikati maita basa zvenyu manitukana ndanzwa ndobva waendawo kwawaenda ndobva ndasara wafamba famba saka nokuda kumatukanirwa ndakaitwa ndo yakazondirwadza akomana koinini apa ndaitei haina kumbodaira nyaya yacho kana kuita sei asi munhu pese paanonetsana anouya kutukana inini ende munhu ari kunetsana hasi inini mazuva ano akunetsana nomukomana asi anopfuura achitukana inini saka ndikataarga ndingomangaro ndimuudza kuti zvinofamba sei ndatenda amai mazoinzwa nyaya yacho ndosaka takushupai nguva yemubvunzo muwabvunze mubvunzo mazoinzwa nyaya yacho yakumangaire tati mubvunzo kutanga muwabvunze mubvunzo pawawedzera nopawatapudza haini mubvunzo wandinowabvunza pari zvinoka hansandano mubvunzo kanyasakunaka kuti ndiwabvunze bhosi aiwa imibvunza idvawataura tati zvavataura mubvunzo wandinaura kwandula kwabvunza ndika ndokubvunza kuti inini handizini ndikatanga ini ndaitaura nemurora wavo handiti nditaura nemurora iwo ndowakarizotomhanya kuti wakanyaradza murora wavo kuti iwo waone mukana tati mubvunzo ipapo mubvunzo unowanika wabvunze ndozvandikuwabvunza kuti ininика ndikuvataura ava kuti inini ndindikatanga kuvataura wabvunze direct mukaenda kuchikoro mukutsanangura nimachikono zvamutaura imi zvokuti ini ndikakutanga aiyo inhaya kuti ndatotanga nhasi kuina kudare saka ndisinganyatsi kuziva ndozvacho pani chikono panapa kana tichitaura nyaya hatina kwatinoti uyu ndowedu kana kuti uyu hatimude tinoda mese tsikidze inda nyoka mhondo no tinozvida baba chikono wanyepa kuti inini ndindikatanga kuwata tati wabvunzeya muchikono ndikubvunza kuti mimi machikonoga manyepa ipapo kuti mimi ndikatanga kuwata aiwa kuwatuka ndikawatuka nyachikono kutuka ndikawatuka iwo kutuka vanzituka saka hamuna mubvunzo hamuna mubvunzo because inini tozoti iwo akandituka inini ndikawatukawo dai mangoti handina mubvunzo inondatorapo kutanga ndikati mubvunzo anogona kwapindwaka hapana mubvunzo anogona kwapindwa vaje isitangatinawo iri pamurikoko ndini ndakubvunza chikono naima achikono hatina kutukanidzana here tichichinjana manzwi ndomubvunzo wamaifanira kubvunza iwoyo hatina here kutukanidzana tichichinjana hamusi ndimi here mukatanga hamuna kurambidza muroora wenyu here kuti mina ndipinde inini ndini mazvikokota tomibvunzo ichocho ichokwadi osaka ndosaka takuudze kuti apa mandikaira kuti hapashaiki mubvunzo aiyo mubvunzo unogona asina yekuti manje nesinganyatsi kuita se ndozvikareva kuti achikona ntika wakatonyaradza muroora wavo mai avo vari kuti vakandituka ndinofunga nyaya yavo wakatomboenda kupolisi vaenda kupolisi vakapedzana ipapo avari kuti tangatisa faini asi avo vari kuti ndakazonzi kana zviri kukurwadza iwe dzoka kwamambo kuitira kuti unogona kuzopiwa huku kana kudini ndokudzoka kwawaita vachimangarira amai avo vari kuti vakandituka tichitsvaga nyaya iyi avo vangoti zviri mufoni asi wazowedza kutsekereza ava vakadyisana mombe nomurora pakutuka kwavakaita murora wavo avasvika ava ndobva vatanga kutuka ava zvekare ndonyaya vatoti sei vazondituka tanga tichiri pakati pokuti amai avo havangachiri kubvunza mibvunzo kuti wapedza tanga takutoda kuvapawo nguva yokuti wasitetewo nyaya yavo
sekusteka kwaita apo ngati takutokupewa nguwa mai mustate unyaya iyo ava vasteta mwavunza mibvunzo anditi chitangira muendere mberi aizvata vanhu achikono zvokuti inini ndikatanga kuwashauda handiti ndikatanga kuwashauda ivo ndo vakatanga ndaiti panguva yakatataudza kutanga kutaudza nomurora wavo ivo ndo vakazonyaradza murora wavo wanyaradza murora wavo vatanga kuzotaudzana navo shuwa mashoko ataikandidzana tichiita zvitukanidzana yavo asi aiwa ini ndakutora kabhozi nyaya iyi pandikatanga ndika achikonawo pasuwa tikatanga nyaya asi achikona wakazongosvika ndika wachisvika nyaya yanga yapakatibva wangoibatawo pakatibva wangoitenga bvaita yavo ndozvikaitika mambo vari kuda kunzwa kuti baba ikatangira imimi pamukatanga kutaura nomungura wavavo moenda mwerudunura kusvika pakazodzvenera chikoro munenge makupera nofunga inini pamba pangu nasi mangonomuswe friday vana vanga vakavhura mombe ndasipo wavhura mombe watanga kufudza rakufudza mashanga paumba saka munda wangu inino wawakangodanhana neroti vana vangu vakavhagisa mombe kumunda kwababa kwemwana wavo vana vangu vagisa mombe kumunda kwemwana wavo madzimai avo vakavhaona vana vangu vatanga kudedza riya wakatanga kudedza atwero usaregerei munhu vari kumadokero kwerodhi pangapinda mombe atoyebva atina mombe vayanadza kumudzima vazodedza musikana wangu vakutanga kumudedza vadaira vatendera vaya nerodhi inotendera wakakoma inodzika nayo gadheni zvanzi nairiya koinga vani mukuregera mombe dzichipinda mumunda ingava nive uripo mukuru zvikanzi andi atwera aita se airegerera handi mukuregera mombe dzichibvisa mumunda mukutembe chaito kuti mukuregera mombe dzichibvisa mumunda vagonyararawo apa noshoka akatora mwana yabva agonyararawo vapera kudaro kwakumanheru mombe dzangu novhara zvoma6 vananga wakabva wavhara mombe musikana watobva aenda kuhipostwa makweti mwana wavo iyeyo angadyiwa nemunda akabva atanga kuenda kumba kwangu vasvika vaona mukomana kamwana kangu kamukomana zvanzi atwera ukuita basa rokudyisa munda manga handiti kamwana kaibva katanga kubva hanzingira nyara ukuita basa rokudyisa munda dakukurova saka ipa akati dakukurova akabva atanenge akuda kufamba kuya kwaari kwekwe mwana akabva atanga kuita sei akabva atanga kutiza paipai inini ndokwandaibvawo kababa wini ndopandikasanganidza naye patareti pababa wake ndasanganidza naye patareti pababa wake zvivanza mari yavanoyaita sei vadyisa munda ndikati andamboyari yachizvita kuti mombe dzedu dzaenda kuti dzaenda kumunda kwenyu zvivanzi wo mandiwa neni ndikoita sei ndiwamamisa kaike ndikati mandi baba chochi hawapo nichange wadzunza baba cho hawapo unozoitozotana baba wacho zvivanzi handitana baba cho because baba cho havazi vaita vadyisa kumunda kwenyu ndikati aiwa kandi baba cho ndomusoro wewanengi navo zvikakufamba pange mune muchataura namega wakuru ini inogona inani yachandise handigoni kutaura nemi because tagara hatiwirirani kada kutaura pakutopesara titakupokotana saka miri vabari vanzani miri vabari because vabari havajisa ini hapana chinotinesa mombe dzangu idzodzo ndichatoa mombe dzangu dzichienda kojawo munda menyu ndikati aiwa makode makani mombe dzenyu dzichidya munda medu pamwe baba vachingodedza inini kubva muchiri vadiki musati matomborora mombe dzenyu dzinzi dzadya pamwe baba vachingodedza vachinzi ndovajisa dzimwe dzonguva kana ive kutombodyisa futi munda medu kuita zvikanzi ini nyabva ndinotinesa kana mungave mushayi mombe yenyu kana mbuzi dzenyu mimi musandibvunze musazvitsvage ndikati ndomuromo wakutaura mamwezi wakadzingidza mbudzi dzangu kumanheru dzabuda mumunda mako mwana akataura kuti ndaona mbudzi kachikoko uno muromo wakutaura kuti zvona zvikuenderana zvikanzi inini vanatanga kutaura zvandaitaurawo iye achitaura zvaitaurawo zvikanzi inini handisikira sei nini ndikati aiwa kana uchidaka kuti apedzi nababari yavo ndisana taura kuti kati iwechi mire babari yavo akauya ndika muwira nabhosi babari ndo muridzi weimba patatakautaudza chipikisana amanje ndo pakati iwe tawanda enda kumba wadedza mwana womusikana zvikanzi nefoni utange kurekodha mwana uyo wanga amudzingiza aita sei asuduruka akaenda kumba kwake ini ndopandikasanga ndichitaura iwe wachirekodha foni zvekuti zvese zvekurekodha hazvo zvinotombozvirasa zvekuti wakurekodha foni ndirege kunyara bhozi ndanani ukati mamashoko yanga ataura aita kuti imbwa inyu yaita basa rokudya mazai yangu manje dzikakaura bhosi mamba vangu nandine handa dzangu 2 dzikazenga mana january dzese dzikangofa musumbodzi funga yekumba kakanwa hanga funga hanga dzaikanda pasi funga muromo yo akakutaura fuye imbwa dzenyu zvinu zvipfuyo zvenyu zvikundiparadza imbwa dzenyu dzaiya panapa dzichidya mazai yangu ezvo dzikakaura shuwa imbwa dzangu dzikafoma mazuva asi hapana munhu andikatsvaga hapana zvandikaziva saka nokuti mombe dzangu dzadya mundaka mashoko iye akazoeka kana akuzobuda ipapo
Shwa ndikabva amai acho vatokudza mwana womusikana kana 13 years vakatora foni mumba vakatanga kurekodha amai acho aripo. Ini ndikati mimi mamuchimbuzi ndo zvakachipa kuti kumba kwangu muye masikani muchitaura zvamaita mamuda kutsvaga uchenjeri hwekuti muzorekodhe foni muzoda kutsvaga kuti mimi mukanaka. Ndikataura shwa zvandikataura funga zvichazongobuda mufoni. Ndikataura zvandikataura ndikati ndozvangamawira kumba kwangu shwa refoni ndaitonzwa kuti chitorekodhiwa pandena kumba kwangu. Ndaenda kumba kwangu pandikasvika kumba ndikabva ndabvunza ndikati ako atera ku zvakanza inini nanduhwizu ndanzwa ndati atore nhawe chi nhawe kuti wajisa munhu nomusikana wanga angaenda kuzipa ngavhara kunze kwakatoti zvezvi asi ngoti uya kwangu nochi kwakune mwedzi mazuva iyoyo kandiuda mwedzi ndikati saka rege ndikwidze kunososiyana namudzara ndandikaenda kwabawiri rege ndinomutera kwabawiri shuwa ndabuda kwabawiri kwaipai ndakaenda kwabawiri kweku mwedzi wangu itokangwa atodezve nguva yatikapokodera nemukomana wena amai wake vanga changonyira kunze kwangu shati kwakutombosvika pandikazo ndakaenda kutsvaga mwanangu kwangu akumanheru kunze kwangu atodoka asi mwedzi wangu chitoonekwa itokunyasotozoti kumba kwangu unotoona kuti chicheze pafuta ndokuzoti direction kana mwana achibva anenge pamenda amadhe pafuta nani mwana musana mwana achitawo funga baba iwawo ndokwangu asvikawo nomurora wavo vangu vachiipa kwangu asipo sho murora wacho ndopaakazosvikawo asvika ipapo ndingakoti ndanda kudaka nerodi iwangora pamba pawo vachitaura zvaita nanhakuzvinzwa paakandinzwa kuti chitaura ndopamurora wacho ndopakatati amariya zvanga muchitaura izvo muchaona kuti muchazvipedza kupi mamutaura kuti inini ndinoedzi ndikati shamwari ina nyaya yako yokutaura kuti ini ndinoedzi ina ndombozivi ina ndizivi kwakakurana kwahwarira kana utachiona wakoga ina ndombozivi vachiti vakatanga kutaudza nomuroro wacho baba vacho ndopakatati amaosi nyarai vatanga kutaura zvanzi iyo unokwadei ndinozva kutaura izvozvo ndikati kwa inini ndatadza chii inini ndatadza yekuti mombe dzedu isusu dzadya munda menyu inini ngamhanyere kuti ndakutanga kukunyangadzira ini mombe dzedu dzadya mumunhu zvikanzaiyo ukapusa stereti ndikati inini ndakupusa inini chandatadza chii zvikanzi urimbwa yemunhu zvikandikana nemi murimbwawo zvikanzi ukapusa ukajaidziwa zvinzwa spiyo uri mwana mudiki ndikati kana naye hostel uri mwana mudiki zvikanzi baba wako iwewe amai wako iwewe andinazere nawo ndikati aiwa apa hamuzvitsvaga zvaamai vedu zvikanzi mombe shure yekuti amai acho akabvota kuti mombe itoto tauna taitoto tichapera ndikati aiwa wavarei uda kuti mombe dzedu dzipere kujeri mashamu haenda kujeri uda kuti ende kujeri inini ndini chaenda kujeri ikoko nyaya ndopaikapera uchituka ndichitaudzana ndifunga zvinoita ndopamakazwatuka inini ndikavatuka mataura kuti ndikavatuka handiti mazuvawo statement yavo mainzwa nditi mungaita mubvunzo here pastatement yavo panopo wawedzera kana kutapudza mubvunzo wangu ndokuti hamusini here makatanga kundituka mumwe futi mumwe ndokuti inini nemi kana kuti inini ndakambokutuka naye here pamaitaura pese apa kana handikanyarana pokutanga maitaura asi pamungazoda kutanga nafoni mungabva matanga kurerutsa okay saka apa muri kuti pawakazotanga kurekodha ndopawakazotanga kurerutsa mukano wasati warekodha wainge muchipotserana kana wanayo odhi wekutanga imwana wayoyeyo mwana wa hapana chakataura ndindaitaura chete bhoza machanga adzinga mwana wazoti mwana wo zvakataura zvikarema ini ndada kusara ndichitaura manje neshungu nozvanga ataura ndosanga ndasara ndiita se ndichitaura iwo noti machanga adzinga mwana kuti enda wada kuita uchenjera kuti wachitepe foni ende nini pawakane foni ndaitozoti foni wanayo amai wacho asi peti ndaitozoti foni wanayo asi zvese zvaana kuzvitsvaga zvokuti wakurekodha foni bhozi nezvanga ataura zvanga zvandidzima pamusoro ndofunga mukomana wakubvunza mombe ndini ndikajiwa mombe idzi tingati dzikatanga musi wekutanga dzanga dzino baba wacho padzikatanga kupinda mumunda dzanga dzino baba wacho handitika ndobva ndaona mumunda majiwa handikati rege ndisiyane nazo wechi2 ndobva dzapinda futi amai awa ndikaona wachibvisa mombe mumunda handitika ndakati inini ndandine chiparefuso mombe wachimaisa mombe mumunda ndikati rege ndisiyane nazvo inini zvokutanga kutaura handidi sekuti kungoti konhaimi handitika wanobva watotanga munhu anenge akatochaja kudhara ndobva ndasiya handitika mangwana yacho amai ndopa wakati da kuswera timboona kuti inini chimbonya yakutika chimunda humba dzinorara mumunda mbudzi dzinongomuka chivhura kusenseni dzichiuya munda mopi imomo
right mombe manje dzazooni ana amai musone rino amaenda pakubvunza ndanitori kumunda kwamiri naimwana imikochicha mudaro so mwana noya achitange munozwa kufamba kwekuti anenge atosiyani so mimi kana mukadedzwa kana mukadedzwa musatiri munhu andika anoya achitokanda chihapa so achikanda chihapa achiuya kutora mombe dziri mumunda andika awa amai ndopa wakapopota amai ndobva ndasvika ndavhara mombe ndati komana wambona zvezvikaitira ndikati hai munda ini ndamuona amai ndamukira makiseni andika zvikiitika ini hanzikita shuwa ndobva ndaenda futi munda mwe ndikona mombe dzaita koinini chii chimbonyatsakiitika ndika ndifunga kamwana kacho kaida kuuya kuti kakrose parod paipai amai vachinditsanangurira ndakati nhaiwe ko mombe dzenyu dziri kuita sei mumunda umu asi manzimufudzire mumunda here anditika kamwana kani pakati po nguwa amai achibva kuclose akatika bhaketi ndifunga waibva kubhohoro ndikati nhai amairya ko mimi mombe dzamukufudzira munda asi ndikati mombe fudzira here mombe mumunda zvikanzi enda kwaunoda ukapusisire kuonda nokana kuti edzi enda kumwa mapirisi enda kumwa mapirisa zvokuti kuti haisati ndatei mhangara itoriwo nyaya ikatozvinodobva ikatanga kuti nhai amai inini ndiri kubvunza ndiri makanganisira inini handidika sei mimi makuda kumhanya kudakita se kuda kushaudha ndashaudha here nini zvikanzienda kwaunoda kana udotora nyaya moko yaonekwa bariya ndikataiwaka inini ndiri kuudzai mimi hatisati takutaudzana kuti ndingatori chero wandaona kana mwana ndogona mudzoti momungadzirike kupinda mumunda imimi kana ndikakuudzai munogona kutsura wana yenyu kuti momungadzirike kupinda mumunda avo kamai akatanga kutukana ndo zvine takaduzvika kusvika mapureti apaka takatipopotera vana kana zvinonyadzisa haudzii ainine inonyatsokutsanangura watanga kushaudha kuti amai ndopa wakatanga kushaudha kuti amai inini ndobva ndikati ayeni nyaya ika munhu shuwa ndiri ndajisiwa shuwa munhu uya utanga kuti tukwana kuti ndobva ndabuda ndobva ndaenda kwasabhuku kwaririma ndaenda kwasabhuku kwaririma ndobva sabhuku inini nyaya itika kumbokamuka inondimirira koindawo ndikati aya mombe dzaita dzapinda mumunda tikati nyaya mombe dzomukomana chii chiri kumbonyatsakiitika baba dhai vari kuchema nadzo mombe idzodzidzi iwewe kunoku kumhiri kunoku dziri kungoita zvadzinoda dziri kufudzwa here mombe ndikataiwa ininika kana kukwanisa zvenyika ndiri kukumbira kuti mangwana hemungoona chete zvikaita mombe dzani dzouyu handitika ndobva asabhukobvata inini ndichaenda kwani baba wacho ndikamuka ndienda kutora baba wacho makiseni touya toona chii pakaja mombe sezvo kuti humba mombe mbudzi aiwa ndobva wasara shuwa sabhuku waye ndobva ndabuda ndobva ndaenda koudza sabhuku wangu kuseni ndobva ndawaudza ndikati sabhuku hanzi nasabhuku warima hwaitisangane kumunda kwangu kumungoona chete majiri akita mombe dzani dzokwadi maya mumunda mangu zvikati ahorit manje nini handichakwanisi kuti titese tiuye koona uku nokuti tikuda kumhanya kubasa kuchikoro inini shuwa ndobva ndadzoka ndobva ndasvika asabhuku wadirima waye vachitobuda pakanyama vanova vanga uri kanzera waye vachi wawaudza kuti hanzi nachikono huyaimuonewo zvirikuita mombe dzomwana wenyu pai mumunda mangu handitika ndobva tasanganidzana papaya ndikati mawaudza zvakandei ndovati wari kuuya here handitika zvakanzi inini wanditi kusvika ikoko handisi kukwanisa kusvika ikoko asi kana achida kubhadhawa ende mumudza kuti hanzi neni sori kana achida kubhadhawa ngataura ichizvono zvinoita here ndomaudziwa ndikatiwa nasabhuku kwaririma then pandakaenda kwasabhuku kwaririma nditika baba nomudzimai wangu ndopa wakasara vachisvika nditika awa ndofunga wakutsanangurirana amai vachitsanangurira baba awa ndofunga ndopa wanga kucrosa murodzimai vanzwa nyaya iyo avo vari kutsanangurirana ndobva vatotanga kuchidayira ndofunga kana matauriro akaita nyaya yavamai avo pakazotanga kuzotukana hanzi ababa ndo akatanga kutukana here vachichinjana mashoko ndofunga kana foni yacho makainzwa inokupa yombo hwakazara shuwa hwokuti achikona wakatuka kana kuti hawana ndapedza inini ndangachida kubvunza amai zvikutaurwa kuti mombe dzenyu ndo dzakadya munda mevavo ndizvo here imimi makazogona kuzobudisa murume wekutuka imi ndimanyangadza futi ndizvo allright sorry regai ndimboti munopinda chechipi allright ndaida kuti muzomboverengawo muna zvirevo 15 inotaura ichiti mhinduro nyoro inodzora kutsamwa kana watadzira mubi yako
akakutukayo zvinani kuombera kuti nditegerere zvinewe ukazotanga kusimudzawo wasi hazviperi zvakanaka ndaona kuti mimi ndimakajisa but nenge yamukutaura matotaura kuti wairerutsa ini ndaichiendera ini ndimanyangadza munozviona zvakanaka here hainayo kai kuti wakashandisa uchenjeri womuti wakanga waona foni wakavhashandisa aiwa zvandikuedza kuti azvo imimi semunhu manga manyangadza maifanira kutongoombera akataura kuti chamnemashamba penyuka musazonditsvaka saka izvo ndo zvanyanya ndibata-bata maigara mukanyarara sodarika musiwo kuti ndaona chimwe chesezvo zvikutika mbudzi yake ikatotyiwa kaguma ipopo ndipo ndikuona kuti dai semunhu manga manyangadza amaika aiwa shoipaboka mungadai makatukwa zvenyu muchita ndakanganisa nderegererei ndo zvinoreva mhinduro nyoro nokuti ndiwe wanyangadzira mumwe wako zvino ukazotanga ndiwe kukwidza wawanyangadzira hazvizopera zvakanaka dai makajiswa ndimi makutukwa shuwa taiti makangaiswa asi ndimajisa ndimakutuka futi nokuti tichanzwa paaudio iri kutaura chitori chokwadi asi vabhana vangu vachitaura zvakafanira audio yekutangai mwana wabhana vaita hapana paingotaura ini ndindaingotaura gozi wamanyando zvandakutika iwe wakashandisa kuchenyera paaudio yekutanga yacho iyoyo iwe wakasatauri unoti nini tikanyazondidzima ndikototika akataura kuti mimi zvese zvamune mashaka usandibvunze saka izvozvo ndezvikazi pashungushunga kuti ndamenyitaura kana iwe wakazoti watora ifonika anotombotsvaka zvokuti kana regeninya kana kuzvininipisa anozotsvaka kuzozvininipisa maushiwedzera kunyangadza ayo inonasina kunyakura mwoyo wamasvika zvifuyo zvaja emistake iwana nditi maifanira kutora munyarara henyu nimi kuti aiwaba inini apa kandakanganisa yangu anozvosei dei murimi ndopa mukuzwa nomukukotaura kuti mimi ipapo makapafunga sei nokuda kuti iyo foni ikavhuriwaka ichienda futi ichitaura vachizvinzwawo dare rese chakabirwa rimo imimi munoti makagona here mbiye nyara kuzwa chikafu chadyiwa nezvikafu kuri nekune nzara kana padiki papo anongogocha imi motukana manje munhu uye mobva machiti iwe onstand chakuti chako uya murikutaura zvekuchipa patiri papo ipapo inini ndopandiri kuti ipapo makanyangadza amai ndomaonero yangu andisitaura maonero vizhinji amai mavira kutaura ndaenda kutaura kuti inga ipo pakana kugara pabonde apa tichiti wakumirirwa naarusambosoka ndikutotya kuti ndioshuwa here wakutotishuwa changamiro vanondimiririra nozviri mufoni umu zvakavhurira umu manzwaika vhurainasira kutenda kuti tawanawo foni vabesa pavanooramba amai ava nababa ava paibhozi kana kwatunga pedza kutaura kunokunopiwa fruitaaamamira zvekumusunza ruoko kana kutaura nichapiwa nguva yekutaura ini ndachida kubvunza vamai kuti imi mukaona awa ndiani wenya hamuna mukama nawo but mashuka maitaura imi muchitarisa nosaizi yawo ari iyi munoti kuti imi mukonopei handidi kunyepa munhu mukuru asi panguva yacho unozvanga zvakubvira zvitaurwa mashure ka handina kuzviona handina kuzviona ranga rabata ndoti tikataza zvese zvostatement wasting time peda kuti apo pakatazekana kuti hauna haini pakutadzaka ngozi iwo ndo akatanga kundituka apa pasuda nhoroondo pindura hungu kwete ipapo ini ndikazotadza kuti ndikavatukana iti ndakatadza kwete ndakazotadza pamungazogona imi vamufanira kuti kana muchibvunzwa mubvunzo ka munongoti hungu kwete kuzoti ndakazoti ndakazoti ndakatadza ya wabvunza zimango vavari kubvunza mambo ndakatadza
chete zvasiyana nesu maaudience tikagara iwe chikono mtoto kuti mwana wako ari kutaura kuti ndakatadza ndakandahakira umukari ndikoti kudiwe inini ndakavaregerera kupaka kuzi nyaya yemakambo yakanamuru ndikatakanzabhadhare ndikatamudateerera shama saka teerera hausi kubvunzwa zvakare ndizvo kubvunzwa zviripo parisendri ipapa uri kuti kudii kwai ndakatadza iwe upindura ipapo vanofana kutondibhadhara ndozvotoda mazviri uda kubhadharwa chii nomatukaniro yakandiita ngabhadhare chinhu chona ngaise mumba shoma idodi ukatoteshoma imombe madzibhadhara mombe haukwanisi unokwanisa chii ndikasununguka mutori single chamunokwanisa kubhadhara chikono besides mombe chii ini ndoita kungoti kuna chikono ai wakazwa kuti ini ndakawana hazvisindoi kuenda mubvunzo wamamba munokwanisa kubhadhara chii bozi kana mati mungatadza pachisina zvinhu zvamuchataura kuti dei imimi chenyu kuti ndiri kukumbirawo wachikono kuti zvamataura ndidzikisire kusvika panoti ndo stage iripo kumanikidziwa zvinotaura makasununguka iwo wasaura wakasununguka sununguka pamwe aiwa taerera kana iwe iwe chiko saka manje kuti achitaura uchitaura unokuziva here zvichataura mambo pakati pojaji zvataurwa nacho chitomba unokuziva zvichataura mambo taura tizo vanongomhanya kaunozvitokamwaauraiti ngowaregera taura tizo handichitaura ka waukaisa pasi futi kana kusimuka kuenda kugara pavari vasimuke handisi kushora dasi pandopanotora behave yourself mfana wazinza dzikama bata hana iwewe mirira kana mambo wapedzerana nomudzimai wako munopiwa mukana ukuenda kana panze mukurukurirana naitoita sei kana kutsvetera chikono wachidzikisa kana kuregerera ingati kutaura apa wanoti chasara apa kakukumbira kuna chikono pajudgment yawataura kuti ndoda kuti dema ndidzikisira iwe usati wataura ozonza zvinenge zvataurwa apa kana kuti zvataura mukadzi wako kana pano kutaura munopiwa kafuro kuti ichitaura anochichataura ungatinze taura handichitaura itinagweka mambo iwe ndakoda kumurairidza kasi shungu yake taura tizo toda kutonga wangu taura handisi kushora hakuda patizonganiza makotaura ndozvoti zvokuzi kubhadharani handikwanisi dautaura zvokati bhozi chekubhadharisa chachanisisina ndifunga nemwana wawo tine nyaya nanhasasenzadokera akatotorera mombe dzamufai akanyika kuti akatora mombe kuu chibhadhanga ndisina kana chii kutoya izvo zvasina kana icho akabata mumaoko inyaya yekutoshaya mari nyaya iyi tikatoibhadharira faini kupolisi handiti iwo ndo akazongoisawo presha wega kutano hei ndoda kuzoenda nenyaya yangu ndoda kuzoenda nenyaya yangu ndibvunze outcome ndo zvikaita kuti vazopiwa outcome saka ndoigeromureva chekuti ndibhadhare zvinezvi ndikatova zvekunyepa unless kana iwane mamwe mafungiro vanogona kuitawo unoziva iwe matauriro kuti hausiriwo kutongiwa ka ende iwe hausiriwo pabhoksi utorowo unze wozi mambo papajudgment apa pana chinodzivisa judgment yamambo kuita basa woziwo kutaura uri kunze anozita mudzimai wako kana ari mudzimai wako
kana iwe ukati haukwanisi kubhadhara, hausiriwo kubhadhara, anozita mudzimai wako mapepa anonyorwa zita rokukadza ukadini uyu gara ukaziva izvo. Saka ndozvangochindifarisira izvo. Mwana wakwana wakanyama. Indaona wakanyama mchitudzukira izvo. Unotudzukira sei? Unofunga dare nokona tichitonga isisu. Totetekera zvauri kuda iwewe. Chauri kutaura apa kundiudza kuti iwewe hausi kuda kubhadhara. Chete. Kutiudza isisu mudadino kuti haubhadhari. Zvawataura iwewe mambo ina handibhadhari. Uri kureva kuti chii? Uri kushora inini ka? Tiudze kuti kana uchiti haubhadhari kutaura kuti kudii? Ndokubvunziwa kachama. Saka haubhadhari ka? Ndakuramba chii? yakarekodwa yacho tombozwa tivhurewo vhidhiyo yako shamari yenyaya Unoye makadhakona wawamba njechi kuye kutobhotoboka kudaro uri kudzora dare here uri kudzora chii?
Funga tu sitazidzi wako waninziwe mamche sizwa ndiyo mashoko yacho ndizvo here ngatinyarariwo runyararo mapurisa akakuisa ivo makawanda zikadya mapinda pamberi kutukana futi ndanga ndichifunga kuti pamataura statement uchiziva kuti ndakatadza mainge muchideredza futi chii izwi kuti tione kuti uyu tomuti chii tomutomodza zvino kana mazwi enyu yakadaro ndichiguma kuti handini ndikuyataura shuwa ndizvo zvichaizvo uyu munhu mukuru kuchena mahakusi ndiko kutonga nyaya zvamanga majisa imimi kwouyu imimi masina rurimi runodini unopinda pamberi zvakare kuzotuka kuteera kudya kwaita mombe zvino mukati mombe dzadya imi mapindira ipapo futi motukawo futi zvareva kuti mukuru ndiani kuona murume wako abva atoembera kutovhara kuti hati bhadhari hatina ng'ombe hatangotaura kuti bhadhara ng'ombe kana kuti chii asi anga abva hatina ng'ombe zvino muchabhadhara mombe chikunu muchaitsvaga kwamunoitsvaga nokuti mese ya two bost hakuna anorurimi rwakareruka hakuna anokotamisa uso pakutarisa rumwe munhu you all look kumberi muchitaura rurimi rwenyu muchienda kumberi musingazivi kuti mashoko so you pay one mombe kuna chikomo ndozvamakamuitira mazvinzwa kaizvo ozvinzwira kana mhene dzamukutaura kutishani wakadini panobva dzakatorerwawo munhu apiru nadzo
zvinenge zvichitaurawo kuti tikatorerwa mombe dzedu tikabvutirwa nowawa zvakadai dai people can look zvakatorerwa. Pascono, magara patronaria please. Tim. Mabata $75 emacost mvura chikona. Kana munayo zvazvape. Nzeo. Demstay. Mama, demstay na kuna sema sukulu. Amodi. Hazikonesi kulipa hiyo. Hazikonesi kulipa. Sasa ino koko ukutsigira kuti audio yandinyaya yokutuka madzimambo irimo wabva kutuka ino wakabva watanga kutuka madzimambo acho kuti atumira ma ndotumwana major street. Yes? Irimo audio yacho. Saka ipapa apa manjira manje ndikutanga kutonga nhasi ndikutomutonga kumbira kuti presi mambo anotonga nyika yedu. Presi awazvinzoita kwamita kuti bacho nekuti handina kuona munhu anomubhikwahupa uviri wenyu maise muri medi. Saka ndavaramba kwenu vazvikudzaura hausaini but hazviratidzi kuti ubhadhari hazvirambidzi izvo. Ndaitofunga kuti somunhu mukadzi tichamudini ticharijusa that pay. Ndaona kutaura audio zvacho nezvao ndiwe here ndini. Saka ukachena mamanini. Chisaina ndipo handidi kusaina. Ndichazoona kuti ise tinoteerawo sei vanhu vanozvikudza vacho. Waida kuisa imwe audio yacho zve. Mari yake nokuti kudinayo. Mari yangu yemapulisi apa Macost. At $75. Yeah? Saka inizvo. You understand? 7 days to pay. Ndizvo. You know where it stands? Ndicho chirongwa chatakupai tongai tinzwe zviriko here kwenyu zvakadai. Idzo nhare idzi dzatiparira zvese zvinenge zvichiitika nhare inenge ichingotora. Senguva dzese musakanga nosubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tinokutendai mukoma Hitson nechirongwa chamatipa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga